Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Vanoroya vakawanda asi anobatwa achiroya ndiye muroyi. Vanopomba vakawanda asi anobatwa achipomba ndiye munhu. Mese kunonoka kubatwa chete asi munopomba. Mese munoroya kunonoka chete kubatwa chete kuti muroya asi rimwe zuva zvinokusvikira. Saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika. Chakanaka kugara zvakanaka. Kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo. Tinofamba tichidai chinokwari kuenda. Kwete kuita upenyu unenge wochura, ukaona munhu aneka soe, ungosvetuka kana musha wake kwaunenge aufambe, unoramba uri chimusha chisina basa. Vakadzi, varume rorai, vakadzi roriwai, taurai varume kwete kuti tizoti kana munhu afa, takuzoti isusu, yeye matadza kuviga munhu nokuda kwechii? Mutemo unozongokutaura kuti viga, nyangwe pasina marriage yacho ipi. Iwe murikuzwisisa? Saka tiri kuti rorai vanhu. Kuzvara kunodzimba. Unoona mumwe musha muri kuti muri kuroyiwa. Kuroyiwa nawo wasi kugara zvakanaka. Tanga umboona kuti kuseri kwa amai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai. Kuno chakaenda here kuti vakina matu ndipo kuta kumisa. Zvino musoro. Kuda kuroyiwa mwana wako, ambuya wako vakadya, atete vako vakadya. Ndobaya mkono masungiro. Kumanikidzwa pasi pezuva kuna kunaka. Ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya. Tirove nyaya dzacho tidziroyi. Pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake. Right. Ndipe nyaya dzinotaura mamboto. Kumbidza. Takatengeserwa kugara nababa vatakabhadhara 150. Vachitengesera kugara ipapo vaiti pamunda pavo pakatori pasango kubva tatopatema 2015. Tapatema bata waka vatagara. Makatengeserwa vakazorova mbudzi yangu vaya kutema muyadhi mangu achitoda kurima. Vakazorova mbudzi yangu vakaya kutema ndakavabvunza kuti kuimba muri kutema muda kudyara chii, vakabva ndiibva ipapo vatakatondituka. Vadano pane pati amanje apa mbudzi dzinodya because mai kutema pagedhi. Wakabva wati ndina mbudzi handina mombe, uchaona zvandichadzita mbudzi dzodzi hapana kuita mazuva pawatorova mbudzi yangu yatadza kufamba. Mataka kutengesera kugara akakutengesera mari 150. Mapedza kusana kuti ndobvazo rwambudzi wadzwa here ndengirikeni John Peter kutaurwa apa taurawo tiri pamusoro changamira avana vaigara kwababa wavo kwekwe ndobva vatadza kugarisana. Vana vavo ndobva uya kwandiri ndakatosanganawo pabhuti ndobva waisa chichemo chavo kwandiri ndobva ndata inini pogara handipawani ndobva waramba vachitaura nini ndobva ndaenda zvishuwa nawo ndobva ndavaratidza pamunda ndikati achigara yavo ndobva wavaka vireji ranga singade kuti ava vavaka kuti vazovaka wachigare papo ndini ndakati vasiye vagare pamunda pangu apa. Saka vagara nhasi uyu musikana unomuromo wake ndobva wayambokwangu nemota yavo
ndokuvhoti trendesewo dhunduru toda kuti tiwane pokurima mukatrendesewo dhunduru padhizani pamba penyu pababa wedu kwaita kurefu right ndobva ndati inini munhu wangu toda kuusenzesa adzimai vakati akoma ndiko apa ava ndongetawo vachadyiwa naadzimai vangu masaga 2 ndokubva vati hatiakwanise vati hatiakwanise adzimai ndokuvati orai tichikupei saga 1 nebhagidhi rechibage ndokubva tawirira ava vakarima ndokubva vacharibage ndobva ndati ukanjani fetereza iye vakandipe chifutwa chirege chakavhura ndobva ndati ndatambira chifutwa chevakava ndobva vati akana fetereza ndichaenda kotenga imwe ndozoita se ndozotopera ndopai ndobva ndazovabvunza ndaona ndikati kubvunza kwandikuita haisi hapana chikuita se hapana chikuita ndikati chiregerai zvenyuita se kundipa hinyu fetereza ichakasazvikadzana ndisingazivi kuti ndo hunhu hwenyu zvodaro ava takachaya nawo zvidhina tachaya nawo zvidhina nofunga inini nomukomana wangu mwana wangu mukomana nomukwasha wangu awakauya ndobvati ndinoda kuti tibatane inini mari ndinayo kuti techimhanyisa zvidhina zvichibatana right andobva tawirana nofunga takachaya nawo zvidhina inini ndakabuda ava ndobva vasisara chiti vazibuda sei vakutozviita chi vakutozviita murungu panapa ndadzoka ndobva ndaudzona kuona kuti ndozvavataura asi vatuita zvinhu zvavo vazoita se vaenda kunchayano vamwe zvidhina tikataiwa tivashedzai tiverengerane chi zvidhina zvatachaya nava shuwa vakanonoka ngwe isi tichida kushanda sanangura zvakatsanangura vanoda upindura zviloda upindura dambudziko nowana inini handinava asi nyaya ikondo kuti munda wangu ndikuita se ndikusenzesa saka ini ndakati aiwa handisi kuda kuti murime munda mangu saka mukoma wangu akauya akati muningira toda kurima munda daurima munda saka kurima kwakuya tirime ndobvatai chembomira ako mkuwasha inhau iyi takamboitaura kai handizvozve right dambudziko ukariona here patikataura ndakapanza ukariona se dambudziko makataura mukati mimi dai waita mugano oita kuti ukusiye kuti kati kana mandidaro munda wani munda wangu dambudziko riripo apa mambo ndori kudai uyu akatengesa uyu achitengesa kanzvimbo kokuti awane pokuvaka atengesa kanzvimbo iye uyu ezvino akuteera manje muwaya yakaiswa nano vava ndomaakuda kurima muwaya chaimo chaimo muwaya macho maada kurima mo ndokunobuda nezvipfuwo zvavavo vaizenge vakuudza uyu manje kuti ona pawauya kurima manje kumperi chaiko chaiko unobuda nezvipfuwo zvinodyiwa kaizvinini nezvipfuwo kutaura kunobva kwatanga manga madii kuti mimusuduruke nokuona zvakare uyu munda wake uyu ane munda wakakura asi ari kusiya kwese kwakakura ari kuteera muberere manje maakatengesa munda kwese kwakura kuvanasiya tembomirazo ari kuteera muberere manje chaimo muwaya chaimo chaimo iyo akatengesera ndomaari kuteera saka tikamboedza kutaura naye akatituka uyu akapedzesera tamupa samoni akarasa kuti samoni racho waenda samoni racho wazorinonga kuti wakarasa wakazotora ndakatadza ko zvatikakuti iwe chiregedza kusvika muberere mari kusvikira munhu wakatengesera ukazvitedzera here handisanda pabata changamiri handisati izvo zviripo changamiri ari kuteera muberere momunhu waakatengeserawo hamuna kutaurawo kuti makatuka ndisati kamba samoni akatuka zvakawanda uyu ende panguva ye kana kutaurika naye zvakanaka-naka nai taura muchezo tese muchezo zvakanaka ipo pa hatinotaura zvakanaka tese asi chacho chikonzero nei chatisataura zvakanaka nyaya yokuti awa amai avo vanondituka inini kana ndichanda munda wangu hakusi kuti kutanga ipapo saka ndo zvaita kuti nesu kuti titadze kunyatsotaurana zvakanaka ipapaita kuti titadze kutaura tese shawa avo ipapaenda kukanganisa nokuti pamba nevamwe vanhu vanotsindira shawa nevamwe airuma akanganisa yakanganisa
saka akuja chiri kuti paanza kuenda munhu wake wakatengesera ndoari kuenda kutorimira mubhizi panobuda nezvipo zvake ndopari kuenda kunorima ende futi panoota we ende haparimi mavuma kuti makatengesa maita basa teva nyaya achida kuti ndipindurewo zvakaitika ava techainawo zvidhina vakauya vakatitora zvidhina inyaya yekuti zvidhina zvatikachainawo zvezvo ndokubva vazodzoka ndobva vati torai zvidhina tiri kubvunziwa uku matinyoresa kuti vakauya kukutanga vakanditi ndikuko kugara kumba kunduka tisogara zvakanaka ndakati handina nzvimbo vakazouya kuti kechipiri madzimai vakati madiko vatengesera haina kuti vatengesera ndatwa ndakati handina pokuti mugare asi chiuyai sho ndakavaratidza panzvimbo ndanzwa iwe akavasendisikana ndofunga tanga tiri komiti ya chairman tiri paya panguva iyoyo takasvika panguva yekuti zvichinzi hapana anopuhwapo kugara zvanzi hapana anopuhwapo kugara sisi tikanga tatotarisa kuti ava baba vadzokere neadzimai vavo vanovaka kuvabereki vavo tasvika ipapo tichida kuti titaure novava baba vandopa vakataura kuti izvo uyu munhu uyu musataure no zvake ndikuenda kumisa kumunda kwangu manzwa saka vaenda kuisana kwekuyi uyu musikana uyu nomurume wake vavaka zvinoratidzika kuti vanhu vari kugadzira pai pamba pavo nhasi uno tiri kunzwa kuti patemwa kusvika pagedhi ndakasvika shuwa ndichisvikawo pagedhi paipe ndikaona pakatemwa zvikanzi gedhi riri kunzi ngariite sei ngarivharwe gedhi mapowo yaye yakakastirwa wobvisa futi woenda kaisa uku kuti hanzi zvipfuyo zvirege kusvika kumunda kwangu titarise panzvimbo pacho hapana munda womunhu kana pavakanzi vacho vaende kogara hamusi mumunda momunhu kutaura chokwadi hamusi mumunda momunhu makagara vana inzvimbo yevhireji ikagara kana iwo vangatondipupurira saka mufunga sei nawo isisu hatina dambudziko navese tinogara nawo zvakanaka tinogara nawo zvakanaka popotane aivo tuke munhu havana nguva yekupopotana namunhu toda kutaura chinonzi chokwadi kubva vakauya havana munhu wavakataura naye tauratidzweyo zvakutaura wewe ndiri baba wacho vari kugara sei musho anokona uyanga kwari paseri vari kugara sei sabhuku wacho yari kuudze tidzwe ndachatokwanisa kutsanangura shanga mbiri vana ava vari kuzivana vari vaviri kudai nyaya dzavo vanowirirana dambudziko navo ina handina baba vese vari kuri kudai handina dambudziko navo akunga kutadza kunzwisisana panhau yemugano kana kadara hausi mutombo ndiri kubvunza kuti ava vana vaviri mukomana musikana vanogara sei nemi orit ndakanzwa aiwa hapana dambudziko navo uya una dambudziko naye dambudziko aiwa kwandiri akuna ano dambudziko sei akasvika vanhu ko kana vanhu vauya mapresiding officer vauya kuzotaura nyaya kuzotonga nyaya unofamba pamberi pavo iwo uripo ari right here pauri aiwa akanditadzira pana ndakatombomushedza muzvikoro ndakati iyo gari basa pakarambondirirawo ndakabva ndangoisiyawo ndakati vakuru varipo regarai mberi orit ndichaenderera mberi nokubvunza pano pari kugara ava ndopake here kana kuti pande pani basi pamunda basi vari kurima kupa ari zvino vane kwavakapuwa nemwana wavo wejasi vano tokumbira magara nanguva yakareba sei zikomo makayare 8 years ndoda kubvunza iwo kuti 8 years iwo paya muna kupa vana vadiki minda vakanga vatopiwa ipapo but pamukaona imi kuti mukugara navo zvakanaka hamuna kuzvifunga mamzee changamiri kudautaura chokwadi kuti tikwanise kupa vana wamiri kana singakwanisi
anditika vana ava kuti vazivana kuti ndozva kumhiri kwekao inyaya yomusangano ani munza takanzi ipai vana pokugara chete musawape minda vari mumunda menyu but tiri kubvunza katimutara zvino way forward zvakaitika zvese zvakaitika apa zvakatadzika hapana chakaitika chakanaka but taano way forward yekutsvaga kuti wetisi mati magara nawo 8 years iwe hapana munda iri papiri pako uri kupi Ekati yangu pavillage base vachienda kubanana. Pasaida parukanika posheni kasango karipo kashenda kubata pamuto wamunganira pamusoro. Ndinoda kubvunza hapana kwandisingazire kaini. Tikabva panapa tikasvika pakanyorwa chinuka. Handitika tosiyai chienda kumadzimai tayambuka Nyakatawa. Handiti tayambuka Nyakatawa takuenda kuna Zuze pamashure apotenda road ko chinuka handika. Totiyambuke tisasvika pana minda iri apa iyi. Kudhara yanga yembomira kuri mwanditi. Apa bridge tikati kwidze pana matombo akashata shata. Tikatarisana tichienda kwamunganiwa handiti apa pautara nepapa ndipapa kwamuntu ajepa apa saida exactly ndemo pa ugara ipapo ngari mepa paru gara ipapo pakakwana ipapo nyora mapepa right iwe mkwashi chawakajara ndochawokowa gara nomamvu zvakanaka utohomo kandi kutaura kana vanhu vauya kumavillage kwenyu remekedzai vanhu imi munotarisira kuti munhu ndakakufonera kaiwewe ndiri kubhindura ndichibvunza kuti kowanzi watukana vanhu ukaramba samoni rangu zvaita sei ukati baba handina kuramba samoni handiti kwazoya kumunda kwangu nomotobheki yako pandigarira kumunda ndikakuwana wako ukaburitsa mari yako $10 kuti baba mumwe ikoko ndikanwaswa koko but iwewe hawaizo ita so ndasingatomboziva ndo zvawakaita uri kuona zvinonyadzisa zvinondoda kuvabvunza vanhu vacho wakatuka pamberi pevanhu kuti vanodei munodei ndimakaenda kuno uyu akakutuka toda budze bibi mamuri vangani mamuri 2 here mamuri 3 no 33 nagora saka panda nacho alright isu tiri kuti isusu enda unotsvaga mbudzi mpimbi pokutanga first court yese yatasita unouya na $25 musi wa 11 unoya $25 next court yacho musi wani tanike baba 25 ma 25 kusvika wakwedza mbudzi first yauri kuya nayo kutanga inopuhwa pavanhu vakaenda yekutanga first next yacho unoya nayo zvandoda kuti uite ndoda kuti uye zvakanaka wakurumbidza yako kubvuma dai wanga usina kubvuma ndaangidawo kudzvara hatidaro hapana munhu ari pamusoro pemutemo tese ngatiite tiri pasi pemutemo titedza tsika dzinodiwa mumaresettlement muno mutemo wamo musapote muchiti kana mukaona zvanetsa mungoita maillegal settlers 2 munyaya yekungoti mukangofunga zvamuita kungozhamura makungotengesa tuminda hakuna mutemo wakadaro muno mutemo muri kuzvinzwisisa zvikangofanana kana zvataita panapa iwe tichitaura newe musikana chita kuti endai mumupaiwo pai hazvina pamuchagara komiti uri kuzvinzwa zvandinenge ndaita ndoteera nazvo muridzi wazvo ini muri kuzvinzwa ndini ndazviita anotema ipo pai hapana munhu otema ipo pai kana muchiona pachiita munzwaka panokwana 5 hectares here munoverenga kuti panokwana mangani ipo pai kana pachiita kuti paite unofanira kuzondiudza kuti panokwana mangani ngavateme ipo varime pavo upokumbira nyaya yekusunza pamusha hainakidzi ndimataura iwo ukati akavaka mavenga kuvaka kwake unoziva here kuti pamba tikatenga motikari vamwe vasina motikari vari panext door vanofanira kufara nokuti patinorwara nopatinosangana matambudziko nopatinofirwa tese tatosimuka hapana munhu acharwara achifira pabonde asina rozvipatara hapana munhu achafira kumarau atingagona kutakura saka imwe nyaya muinayo inokonzera kuti muroye vanhu inyaya yekuti hamuzive way forward yekuenda kumberi kana mwana akatenga motikari panext door unofanira kuti danohwiwa kuti makorokoto nhamo yedu panyika yaita sei yapera but hamuna way forward yekuenda mberi kana muchiti akavaka developer kana pano zviripo kureva kuti village rapamupedza nhamo ratosimukira mwana wapanext door akapasa chikoro haikona kuti ende unoita congratulation romakorokoto education is very important fuck off man dismiss chichemo changu kumunda kwangu ndakajara mbeu dzangu dzabunda asi mbudzi dzawo havasi kudzisungirira dzinongofamba izvozvo dzanoita kuti dzinga ndakutya kuti tera unzwe
kana uri mwana anonzwa pataurwa nyaya yekuti wakarowa mbudzi tambozvitaura pindura aiwa pindura sei ndisina kuzvitaura mira ndikubvunzi sei ndisina kuzvitaura kuzanyanya kuopera kuopera sitsika sei usina kuzvitaura unofanira kuti unyarara kuona kuti zvinhu zvinhu tasiya tati mugare zvakaita sei mwanzoka saka ndiri kuti inini iwewe ava vazvinzwa usarove mbudzi dzavo wazvinzwa vanochengetedza mbudzi dzavo kubva nhasi vachizvienda chi mberi iwe ukaonawo mbudzi dzinodimbura unofanira kuvaudza kuti mbudzi aita sei uri kuzvinzwa here muno zvakanaka musapopotane tawirirana ndoda munhu anonzwisisa wanzwa here kukwasha gara pasi uombere ukagara pasi